Right. Thank you guys.
Right. Maswera seima mukaseima neri kumatimana inyika nchiti aiwa guys masvitenyi nekuti sangane pachironga chanhasi anditika tiri pana patsata tonga show yedu yezuva ranhasi guys. Allow me just to mourn one of our own guys, Tandima Tovela. Anditika Tandima Tovela anditi ngatingopai this moment, just let's just give this moment this time, you know, just a moment of silence. She lived with us guys. This is the time that you see kuti munhu akakosha, no matter zvisi zvinenge zvichiitika kunze uko guys, munhu akakosha. The day raunonzwa kuti munhu whether wanga uchimuziva wanga usingamuzive. Ndakaziva this fellow sister pano paFacebook, and she became like a sister to me. Taitaura, she liked me a lot. Taitaura zvakawanda ku WhatsApp and you know Facebook and things like that. I was so shocked when I woke up today ndichinzwa kuti anzisho she is no more due to COVID-19. I was so shocked for a minute. I froze. Ndikati kozvi zviri kuitika, what's happening chichiri kuitika. So guys, COVID-19
handitika ndo chirwere God has sent this disease to us so that we can be humbled. We are going to be humbled. All the nations, all the pastors, everything, vane mari dzavo, vanozviti vane mari, vanozviti vane ma-access, everybody is now humbled by this disease. Hachina kuti iwe ndiwe ana, hachina kuti une mari yakasvika papa, hachina kuti wakadzidza kusvika papa, hachina kuti chirwere ichati humble tese. Guys, I was so shocked, and she was somebody, a happy soul, muna ingozvifarira, muna ngasina basa nezvakawanda. She was not controversial, she was muna ingoriwo munhu. Hanzi kuti niyango neitoziva kuti ndayasitrai kufunga kuti nditi chirwere ichi akachiwana papi, akachibatira kupi. We don't know. I have no clue. Dangoshamisika nchidzwa kuti hanzi haasisiko just to COVID-19, and I was like, what? And I had to call some other people vakati ichokwadi haasisiko. And then ndikurangarira kuti 2 weeks back I was talking to her ku messenger kwangu tichitotaurirana achinditi she was coming from Zimbabwe kunona maiguru vake vairwara kuti ndifungo kuti ndopa airport ndopa akasangana nacho here kana kuti kupi handizivi dzangu vendangariro. Saka munhu wese akakosha guys, no matter munhu akakanganisirwa kusvikira papi, munhu akakuita sei, munhu akakosha. Tingavhairirana tingadadira nchira sei, but zvinhu zvepano pasi zvinodarika izvi. Andika tese tine upenyu, tese tine kwatinoenda, tese tine ziva redu. No one would know kuti nhasi tichafuma tichinzi hanzi kuchanzizvo rest in peace Matovela. Hakuna munhu anga achifunga, and hakuna munhu angauya nechipomero chokuti Matovela ainde akashaudha munhu, Matovela akatuka pakati tandi akadai. No, I don't think tingawana wani munhu akadaro. Chishuwiro changu kuti ingadai tese nguva ichiripo tagadzirisa upenyu hwedu, nguva ichiripo tisati tichiri kuonana kudai, so tikoshesane. Andika timbosiya nyaya dzekutukana nekumafights, because it won't be nice kuti unzwe kuti munhu wakanga uchitukana naye nezuro towaituka nezuro nhasi hakusisina just like that, because upenyu idova. Hakuna munhu ane upenyu ndewaMwari. Hakuna munhu ane zuva ramangwana. Our tomorrow is not guaranteed by anyone. Andika so guys, ndarwadziwa, handidi kunyeperai. That's not my topic of today, but I just felt kuti let's just have a memorial service yatokwanisa kungomitira, because she was somebody I follow at this page a lot. Ndichitanga kuvhura this page, she's one of the people who came to my inbox akati, Sis Melly, thank you for your page, I'm being helped a lot. Ndikubatsirikana zvekuti do. Ndikurangarira when some other time back when I was ndichita hondo dzangu na Sabina, she used to come to my inbox, Sis Melly mani nyararai, why? She is one of the people, and it is nyararai man, Sis Melly mungatadzira Sabina here, nyararai siyana inaye man, just be you know, she would come nemashoko anokamfota, and she would come nemamwe mashoko ekuti waingopesera ngoti but I don't know this person, I've never met her, she used to stay ku UK antika, but vaigona kuuya ku inbox kwangu, Sis Melly, I'm not offending you, chingosiyanai nazvo izvi hazvina zvinobatsira izvi, chingosiyai. So life is very precious guys, life yemumwe neumwe iri precious handitika. So right now ndangofila kuti before ndisati ndadeedza guest redu rezuva ranhasika ndingomurangarirawo upenyu hwake, just to celebrate life yake handitika yakararama kusvikira panguva yaanga asvika pazuva ranhasi. And guys, just know kuti this COVID-19 it's real, it's there guys. Tingaseke tingaita majokes, tingaita seunenge usati wasangana nazvo, kana zvazounyatsoouya kwauri zvazobata pane umwe munhu waunga uchifarira kana kuti waunga uchida handitika, zvino unosvika pakutyorwa mabhonzo, you become humbled, you become unoita kunge usiri iwewe kana zvazosvika pane mumwe munhu kuti unyatsonzwa kuti atorwa neCovid-19, and you start thinking kuti saka this past weekend ndisingataura naye ndisingamuone, she was sick, how was it like anga achifila sei, anga nani, and things like that, but hapasisina ma-answers. There's no one to ask now, hapasisina. So ndinongoti kune mhuri yose kwaMatovela handitika, please chemaiwo netariro, nchiti right now she is at a better place. Ngochemai netariro, nguva ndeyaMwari, nguva haisi yedu, as much as we would have loved to have her like now, and muchidawo kunge muinaye panguva inoi, but Mwari vaona zvakakodzera kuti vatane ruva ravo, nguva yekuti vatane ruva ravo yanga yakwana. Vaona kuti before asati apinda muzvitadzo zvakawanda, before asati apinda muzvivi zvakawanda, regai timutore handitika. No one can question God kuti but God why. We can just ask ourselves kuti why, but we cannot question God, because Mwari ndiwe vaona rivi ruva ravari kuda panguva zuva ranhasi kuti vatane ruva iroro, pasina akazvitarisira, pasina akachifungidzira kuti ndozvichaitika, zvinove ndozvaitika zuva ranhasi handitika. Allow me to just play one last song for her before ndisati ndadeedza guest redu ranhasi handitika, then tinzwe kuti tichideedza guest redu ranhasi handitika.
Right, my guest, can you please get ready? Guest yangu, can you please get ready? Right, my guest, can you please get ready? Right, we say, Sister Tandi Matovela, may your soul rest in peace. Vekwa Matovela, vese nyaradzwa ipanguva ino yamura. I know it's a difficult time, but sorodzwa ipanguva ino mwari vatora ruva ravo, mwari vaona zvakakudzira tatore ruva ravo. Anyway, guys, tinongoti tarasikirwa, but anyway, it happens, right? Regai tipinde mutopike dezwa ranhasi, guys, rechirongwa. Inini, I don't know.
The person just called me nezuro akanditi Sis Melly ndine nyaya yangu anditika I cannot come here and tell you kuti nyaya yake yakamira yakadai so. The person is going to come nyaya yake yakamira sei anditi mazvona. She's going to come here okutaurirai ega kuti nyaya yake yakamira sei. She wants help from you guys and then we get help, we give her help anditika owana urubatsiro pano. Let's not take people for granted. Let's not take everybody for granted. Gone are the days dzedzo dzataivhairana nekushaudhana nekufunga kuti money can buy everything. Your money cannot buy healthy. Your money cannot destroy this coronavirus yauya anditika whatever your riches, your whatever that you are in possession of anditika mwari vakato chirwere ichi chitouya chakauya kuti whether une millions mangani kana kuti unechi. I have seen so powerful people being humbled by this so-called corona-19. I think chakauya for a reason. So it's up to you guys to fix and to mend your relationship with God. Nguva yekusquare over that hanzi ini ndine mari yangu, ini ndine zvinhu zvangu, ini ndine chii, vakomana upenyu idova upenyu ndewa Mwari. Hakuna munhu anoti hanzi pandasvika apa inini mari yangu ichanditengera denga ichanditengera gehena. Hakuna zvinhu zvepano pasi. We are living on a borrowed time. We are living mumazuva ekupedzisira akataurwa neBhayibheri. If you look at it, the Bible even says kuti mazuva ekupedzisira kuchava nezvirwere zvisingazikanwi. Who would know kuti this COVID-19 kune film rakabuda rinonzi Contagious that was acted 2011 when we never took it serious. Takangocha made just a movie, right? But it was already there. We did not know. And zvakauya kuzadzikiswa 2019 2020 zvatanga kuzadzikiswa. Who are we? Tiri chii pamberi paMwari? Who can we stand in front of God and say we are? Who can we stand in front of him and say kuti God, we are challenging you because you have brought this? Who are we? It has humbled a lot of people. Many of us, we are now tangomira tangoti Mwarika kuda kwenyu. It's time for us to fix our relationships with our God, to mend our relationship with our God, because that is ziye kuti ramangwana redu rinofuma riri papi. But anyway, I see you nyaya yangu topic ira nasi. Caller, can you please call? Caller wedu wes Varanasi, can you please call and please let's get started nechirongwa. Tuone kuti chirongwa chedu chakamira sei. It's never too late, guys, to fix upenyu wako. It's never too late to go and apologize. It's never too late kuti wewe ukama wako na Mwari ugadzirise zvachose. Miedzo ichauya, but you can conquer, you can overcome miedzo yese ichauya. Anditika kana uri momu na Mwari momu. If you are in the presence of God, miedzo will come, but you will overcome, right? You will overcome. Right. Let me call them because she has been calling me anyway. The guy to phone it. Hello, Kani Rosie. Hello, makadiwe Sis Melly. Ndiri right kuri say yako Rosie. Aiwa ndinana kune matambudziko kaya. Aiwa tinoti aonekwa tinongoti aiwa amene asikana ngati gadzise upenyu hwedu tichiri pano pasi. Atiziyera mangwana kuti rakamira sei. Aiwa chokwadi ndarwadziwa ndakutochema mfunge. Thank you for the songs. All right, thank you very much, my sister. It's what we could do. That's the only thing that we could do for her anyway. Because atina edu zvinhu zvakachikwanisa kuti tingaite kunze kungoti tingomurangarirawo kuti she was one of us. Anyway, my sister, let's get back to the topic of today. Rosie ndo zita ratakupa muzuva ranhasi anyway. Sorry kuti ndazembenge ndakanda picture ndichifunga kuti just a disclaimer, but ndazonzwisisa zvawataura. Right. But anyway, guys, still I have to put on in a disclaimer antika caller arikufona, she is here standing in for somebody else antika, of which we have given a name tamupasari kuti Rosie muzuva ranhasi. She has a story, but the muridzi wenyaya chaiye nemurume wake varimo muma comments anditika. So just to protect muridzi wenyaya, because a lot is happening in her life presently, we could not bring her on camera. So ndakamuti okay fine, what can we do kuti nyaya it must not come from me, nyaya ngaibve kwauri kana kune mumwe munhu. She had to look for somebody else. Ndobva
amuudza zvese from A to Z nyaya sezvairi kuti murume asawanikwa achikwanisa kumubata-bata kana kuti hama dzisawanikwe dzichikwanisa kuti dzimubate-bate. So this lady watinaye pafoni uyu watati Rosie zuva ranhasi auya akamiririra anditika muridzi wenyaya yezuva ranhasi achikudzai zviri kuitika. Mind you guys, munhu ari kuda muridzi wenyaya achadawo rubatsiro kubva kwamuri, achadawo maadvice kubva kwamuri. And I just hope kuti the husband, we are not going to mention anybody by names, right? The husband is looking azive kuti zvinhu zviri kuita nezvaari kuita right now presently zviri kuhetsa mwana woumwe munhu kusvikira papi. Mwana woumwe munhu achazivi, azive kuti we are condoning whatever that zvaari kuita ikokoko anditika. Saka anyway, tangoti tiuye panapa. Rosie, tinogamuchira pachirongwa chezuva ranhasi. Chii chakuita kuti usvike pano pachirongwa muzuva ranhasi? Ndinotenda Sis Melly. Ini nhasi pazuva ranhasi ndati ndiuyewo ndizochema nemi muchindibatsirawo panhau yandinayo ndaita dambudziko. Zita rangu ndinonzi Rosie, ndine 28 years dzekuberekwa. Ndinoita basa rekutengesera vanhu zvinhu. Vanoenda vai kunohodha zvinhu kunana South Africa nekunana Zambia. Saka ndinongotorawo zvavanenge vauya nazvo hazvisi zvangu. Ndongomira kuti ndibhindauke ndichivatengesera. Ndine vana 3. Ndinogara nemurume. Murume uyu asati aroora, asati abvisa pfuma kumba kwedu. Asi tine vana 3. Wekutanga mwana watakaita taigara tairojawo samohi. Saka zvinhu zvanga zviri nani panguva iyoyo. Saka tangobva kubatsirwa mwana iyeye zvinhu zvakatanga kundiomera nemurume wangu iyeye wandinogarisana naye, ndongoti tinochaya mapoto. Saka taakugara pai nemurume wangu takaona kuti zvinhu zvazvaoma tichakwanisa kubhadhara kana marendi. Saka todini, takabva takumbira kuti pane kumba kwamai vangu kwanga kuine pekuti tingakwanisa kuti timbosanogara. Sezvo murume arambirwe kuti aita urombo, takati rega tingobatsirana. Ndobva tataurirana tikaenda tikanokumbira kuna mama. Mama akati it's okay, garai. Neniwo ndikati kana zvazoita right tinobuda toenda zvedu. Asi takagara kudaro, murume wangu uyu wandiri kugarisana naye takazoita vamwe vana vanotevera vairi ava tiripo ipapo. Tichigara kudaro zvinhu zvakatanga kumufambira zvaakuita. Pazvakatanga kuita ndakafunga semunhu anga achigondivimbisawo kuti ticharoorana, tichagara zvakanaka, tochatawo before. Ndakangofunga kuti sezvo tichiri kungoramba tiri pano ari kuunganidza mari yekuti agoroora nekuti tigozochatawo, but hapana. Saka ndakazosvika pakubvunza, ndichibvunza kuti ko ticharoorana rini. Akati aiwa iye kuroora usiriwo neibvunza, inobvunzwa nanasekuru nanatete. Ndikati asi taimbovimbisana akati aiwa usiriwo unondibvunza. Saka ndakazoenda kuna natete nanasekuru ndikavataurira. Saka vakamubvunza, vamubvunza kudaro akavapindura kuti ndichauya asi handiti kuroora, nyange munhu afa anoroorwa. Saka vanasekuru nanatete havasisina kana neremuromo nekuti ari so rude, haachatombonyatsoona kuti ndanani. Kuvadaira kwacho ndozvaanongodaira kuti nyange munhu afa anongoroorwa so long takagara tiripo. Ndichienderera mberi nenyaya yangu, takagara kudaro. Zvekudya mushopu chaimo kuti ndipinde ndimuzive ena handimuzive kutenga grosari remumba. Ndiye anotenga zvese ouya nazvoisa mumba. Inini kana bank card rake kana eco cash yake handitomboizivewo. Saka ndinotombotadza kuti makore ese atagara kudai ndotadza kuziva kana pin number yake yebhengi. Zvinotondishungurudza, zvinondinetsa kuti tiri kubva kupi tichienda kupi. Zvakare apa amai vangu ndivo vari kutori mubatsiri, nekuti vana kana hembe kupfeka chaiyo ndivo vanotombondibatsira kuti ndipfekedze vana. Iye aripo achiita zvevakadzi zvevasikana. Ezvino akapromotwa kubasa ndokubva apiwa intaneti yekuti ashandise mumba ari kumba. Inini kana ndichida kupinda kana paWhatsApp kana paFacebook anoti ndeyebasa, handikwanise kana kuibata. Saka ndinotobuda iwe ndonotenga mabundles ndoisawo mufoni
kuti ndinge ndichionawo zvikuitwa nevamwe. Ndatoona kuti panapa inga ndiri kungogara hapana chandakagarira, mumwe wangu ari kungogara uku ndichigara uku. Nebonde chairo mufunge handichatoriziva, tatogara mino ndofunga kana ndikataura mungati pamwe ndinonyepa. Ndakutosvitsa gore handizive kusangana naye, achingobuda achienda achigara achiuya asina chaainacho. Akauya nechainacho mumba anenge achiti ndechangu, it's all about him. Haatombofunge kuti kuvana kwomukadzi. Akangouya ipapa zvandikutotaura kudai anenge akagara uko nefoni yake indogara uko, hamuna kana social life, hatisi kana kutombotaura. And zvakare ipapapa ndandiri kutombofunga kana property mumba haasi kutenga. Saka handichatozivawo kuti ndoita sei, ndongogarira here kuti ndine murume nevana kana kuti ndodimo ndibatsirawo hama dzangu, nekuti ndatotambura. Ndanga ndiri kufunga kuti pamwe achandibetsera nekuti ndibvewo nyadzi, nekuti takagara pamba paambuya, pamba pevabereki vangu, saka ndibatsireiwo. Alright. Sorry mumwe mubvunzo, handisi kuziva kuti pane zvandaiti izvo unyatsopiwa information yese kakwana nezviro muchitaura nepapa kuti uchagona here kundidayira mibvunzo iyi. I just hope, because zviri kuitika ndezvekuti nenyaya yelockdown guys, the owner of the story could not come here because vanenge vakagarisana kudai, murume apa mukadzi apa. But I just hope kuti this show vese vakatarisa, I know kuti the lady is watching, murume I hope kuti aripo naiye pashow inoi akatarisa akateerera aone kuti ari kushungurudza mukadzi kusvika papi. But Rosie, I would like to ask you, handitika iwe pabusiness rauri kuti unotorera vanhu vanobva zvinhu nezvinhu kunze kwenyika uchivatengeserawo uchiwanawo tumaprofits pamusoro, rinokupa mari yakati wandei zvakadii? Zvine mari here mukati kana kuti imari yekungotengawo chingwa? Zvina mari yakawanda, ndiyo imwe yemari yekutotiwo kuti ndipindewo mushopi nditoziva kuti ndatengawo kana imakeup kana chii, inongonotenga tunhu twemanga manga, haina chainokwana chokuti ndikatotangawo rangu business, haitorina. Alright, saka first born ine makore mangani? Iko zvino ane 7. Alright, so 7.5, yeah. Alright, so when you try to sit down uchitaura naye kumuonesa kuti izvi zvindizvo zvandiri kufila, because chekutanga pamba pamakagara pamba pavabereki vako iwewe, handitika vari pamba pavabereki vako hazviite here? I don't know, it's just a suggestion kuti abve kumba kwenyu henyu, sezvo kumba kwavabereki vako vamubhadhari rent, iwewo sauripo, sezvo mari yamuri kuwana iyoyo shoma yaunowana iwe yekutengesera vanhu zvinhu, iye akasingasadi neyake ungokutenga chikafu hako nevana, iye obuda ake oenda kwaanowana magirlfriends ake kwaanogara nawo, hazviite. Ndingakwanise zvangu kuti zvingaita, asi nerimwe divi vanhu vandinodesera dzimwe nguva havabhadhare, vanomboti staff haisi kufamba, pamwe ndowana tusenzi hasisi kunyatsoita zvinhu zvacho na pamwe mwedzi uno hakuna pei. Saka ndenda kufunga futi kuti vana ava ndovapi, asi danga riri basa rangu ndaiziva kuti pamwe ndichamira ndakadai, but ndezvinhu zvokuti kana usina kutengesa hapana. Okay, hanzi nemwe munhu, where is Kola Mel? Kola is in Harare in Zimu. Kola is in Kola is in Harare atori kuzimu. So ndiri kutarisa kuti nyaya yekuti handiti stew ndikuona soti zvakafanana. You said kuti murume atenge chikafu, haatenge chinhu, hauzive kana pin number yake bank and anything apachaunoziva, handitika saka zvakafanana pakuti angobuda ake iye, because vana vachari kuchengeta here chekutanga. Chake chanoita anongopinda kana chikafu chapera, especially nyama yaanofarira. Munhu anofarira zvekugucha nekudya nyama anouya akatenga nyama, and kana auya akatenga nyama akangoona kana kuti chingwa hapanawo panguva iyoyo paanoya nenyama ndopaanonotenga grosari racho iroro ouya naro. But kana musinawo ndopandinozopindawo ini ndichimhanya netumari twangu twandirenge ndabhindawo kawo ndonotenga. Saka apa patongotaura kuti sorry to say this Rosie, uri kungofira iyo nyama?
ndizvo zvega zvaanouya nazvo. To tell you the truth, nekuti ndaneta, saka I have to be honest. Ndaimukavhira apo ndichiviga patiko zvinonda zvinyazosvika kuti regai ndimbotsvaga rubatsiro. Pamwe ndiri kumhanya ndiri kufunga zvisiri izvo, pamwe ari kugadzira mari yacho. Ndikamubvunza anoti usikunobvunza rora. Kune hama dzangu anoti aiwa ka munhu anororo nyangwe afa. Saka handichanyatsonzwisisa. Alright. Anyway, inini hangu ndisingaiti kunge muzivi wenzira yeparwari ndinoziva zvese. Regai ramba uri ipapo. Inini ndopa vamwe nhamba vanhu vafone tinzwewo kuti vamwe vanotaura kudii. I'm just happy because I know the actual person wenyaya zvese nemurume wacho vari mumacomments. Murume wacho kana ari kuda ndiyo nguva yekuti agadzirise zvinhu because achashayiwa mukadzi wake zvachose. Hatimaona ndonguva yekuti agadzirise zvinhu. So guys, kune vari kuda kuti vataurewo vacontribute macontributions guys, anditika pane mumwe ari kunitsenze mira tone. Okay, uyu ari kunitsenderawo nyaya yake is a different nyaya, so hatingadzibatanidzi. Regai ndimbomupindura. Hello my sister, ndiri palive. Nyaya yako manje haipinde pane topic yedu yanhasi, dzakasiyana. Imbomira ndibve palive then tozotaura. Ndozotaura ndabva. Right. Ndeumwe wane nyaya yake ushu. Isine dei dzanga dziri related taiti Rosa akadona uye obva auya nenyaya yake, but nyaya dzacho dzatisiyana idzitori two nyaya dzakatosiyana. Right. Saka guys, kune vari kuda kuudzawo Rosie zvekutaura nekumupawo mazano kuti angaita sei, because mbudzi kuzvarira pavanhu kuti nditanirwe mbwa. Ukaona munhu anditika pane vanhu achitaura nyaya yake achitediwe ndibatsireiwo, pano hapasi pekubhesha munhu, pano hapasi pekutuka munhu, pano ndepekutibatsirane semadzimai, tibatsirane sevabereki, sevarume nevakadzi. Hapana kuti murume kana kuti mukadzi. Kana nyaya yako iri serious usingazazivi kuti ndoenda kupi kana tikupi, andika tinobatsirana pano. Andika munhu achinge atouya akati wedu ndaya kuzochemera pamberi pendiri kutsvagawo mazano, ngatimupeiwo mazano acho ari kuda. Haana kuti ndiri kukumbira mari, achi ndiri kutsvagawo mazano, handichazivi kuti ndoita sei. Andika so guys, kune vari kuda kufona kuti vataurewo nyaya vabatsirewo, ndakuisawo nhamba andika pazasa 027 mobva mafona ipapo 95483 right. Namba ndaisa chifonai apa, iye anoramba ari pane rimwe line, imi mofona pane rimwe line anditika so that tinzwe kuti tione kuti ndapina nhamba idzo. Fona ipapo tinzwewo pfungwa dzenyuwo kuti imimi munoti kudii, anditi maona because auya pane pano andika right. Pane vari kutofona, regai tidaire. Right. Kola hello. Hello. Makadii kola imimi ramena Rosie ramba wakanyarara iwo ucharamba uripo tinzwa mazano from kune ava. I hope kuti ya recording zvekutaurwa plus arimo macomments anenge achiona. Alright. Kola hello, endera imberi masana tiri right. Muri sei? Sis Melly. Ndiri right kanja. Rosie, how are you, my sister? Rosie, how are you? I'm fine, how are you? I'm fine. Nandi nakubvunza tine have a car. Vunzako. Vunzako. Unemakore mangani? Hanzo nemakore mangani? 28 years. 28. Okay, you're even older than me, Rosie. Rosie uri mukuru kwandiri, ndakukuudza zvakamboitika kwandiri. Nanga ndine murume wandakaita naye mwana. Ndaita naye vanhu vari kufona dei vambomira please. Pane munhu anenge ari paline. Shunge kubisa kana tsvakirai kuno. Shunge kubisa kana no akatanga kuita zvekuhura, akatanga kuita sei. At the end my sister ndakapedza ndapuwa chirwere. Wanzwa? Chandoda kukuudza ndechekuti leave the table when you still can. Because wakaona munhu asingaite shungu kana yekukubvisira ziva kuti haana kana basa newe, ucharwadziswa zvekusvika pekupedzisira. This is the right time. Haakuudze kuti munhu anobvisirwa kana afa. No, there is nothing like that. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ini ndinozvidai
ndakaziva ndakabva vanhu pavaindoti iwe munhu ari kutombowana mari tanokwanisa kukubvisira ibva ipapo ndaitendara ndichiti no pamwe ane zenge ari kutowana mari ari kudya nevasikana kunzoko ari kutoita zvavamwe vakadzi kunzoko iwe vari kukuona sani mumba imomo ane akairove because kana munhu atosina kuroora akandopa unofanira kutotya stereki kuti saka zvino mwana wevari dhapa uyu andisina chandabvisa chokwadi vabereki vake vanondipondera vakandiramwira chituna sei hama yake isingarove ende variko varume vakadaro handidi kukunyepera. Gather yourself up, cry if you have to, move on. And kukunyepera, life is too short. Unofane BP funga kuti ines unogara uine stress uchiti saka udini murume wacho namumba haana rudo uri kuhurirwa unonyimwa kana ne even internet, a simple thing as internet, like seriously Imi, no my sister, just gather yourself. Na ari momu ma comments people she will get over you with time. Right, pane vanhu vari kufona imbomirai guys, pane munhu anenge ari paline handiti pa live tesere munenge muchiona kuti pane umwe munhu ari pakufona zvino mukafona muchidisturba munhu anenge ari pafoni muri kukanganisa pane munhu ari kucontributa imi mofona ipapo please imbostopai kufona munhu aripo atange adona because umwe ari kufona newhatsapp calling mukafona direct muri kuoverride munhu ari kufona newhatsapp calling ende rambera kucall kola ende rambera Hello, ende rambe rako. Nangani futhi I think Rose my sister ndokukunyepera. Munhu ana rudo newe. Une makore kola iwo une makore mangani? Une makore mangani kola ndanzo wachitaura ndanzizvo Rose is older than you. How old are you? 26. Rose atari she's older. I'm 26. Une 26. When wakasiya rini iwe? Ndakaita? Wakasiya rini murume waigara naye? Nane last year. Oh, last year. When did you discover kuti wapuwa chirwere nemurume uyu? Last year, but one. Yakuti ndakuda kumusiya Sis Melly. You go and get tested. By the way, vanhu imbomire kufona kana ichiko. Ndaichema zvokuti ende rambe rako. Vanhu vachavanzo. Ende vari kufona zvisingaiti ende vakafona manje iwo unobva wastopa. Ish. Ukafona vakafona manje iwo unobva wastopa kuti atichakunzwa. Yangu amino zvairi kuita. Aiwa ndiye vanhu vari kufona ivava ndo vari kufona vari kudisturba ivava and I think umwe wacho anofanira kunge atori murume wacho because ari kufona nenhamba dzekuzimbabwe ikoko. Ndakabata chirwere last year that you were 24 by then. You were 24 by then. Yeah. Okay, so what business are you into right now? Ndazokuti ndakarwadziwa but ndapandamuudza Sis Melly haana kana kumboshowa remorse puma. He was never remorse or anything. That no, I would rather like carry myself ndo zvapo mai vangu vakandodza kuti ndo zvapo and nababa vangu ndo zvapo with this only God knows our fate. Mwari chete ndiye anoziva even our destiny. Nyange ndine chirwere kudai I don't know pamwe ndicharorwa pamwe handicharorwa because ndakurwara I don't know, but right now I have peace of mind. Ndichiri kunetsikana saka chirwere maona tatsaindi kuti munhu pane pamwe panhu pekuti unoona kuti apa pane chinomuka apa nepaunoona kuti apa hapana chinomuka. Gather yourself when it's still, the time is still there. Vanhu ari kutyei nelife, ari kumbira mari yekuti ave nestart here. No, you cannot kumbira mari yekuti uve nestart. Zvinhu zvakaomera munhu wese unogona 3 months you can raise from there. Wombotanga kutengesa madomasi from madomasi. Bedwe imbomirei kufona nayi. Young but I've seen life. Alright, saka iwo uri kuita business rechiiko zvino kola?
maona uri kuita business rei like hapana munhu iko nezvekukumbira munhu kuti uri kuita business rei iko zvinezvi ndinotengesa maaccessories ndakaisa huku pamba pavabereki vangu next month papa Sis Melly ndiri kutobuda mumba anyway imbomirei tinzwewo naive one room yangu ndega. I'm not able to pay my one room. Okay, so uri kutengesawo apa uri kuita uchengeta futi huku alright. So ndinoenda kuZambia. Nekuenda kuZambia. Rosie, I hope you are listening. Andiri kunzwa? Ndiri kunzwa. Thank you sister. Ndakatanga ndakatanga kutengesa ndapuwa $50 enda kunotenga tuma earring, mabengo nemafuta ekutsukisa vanhu aya anozora aya ndikaisa patable. Ndiri kukura from there. So funga kuti unongozviti hauna pekutangira kana kuti chii. Kungoita handiti mama variko vanosara nemwana for 2 months. Mama vanosara nemwana nyangwa kana kuti chichi vanosara nemwana mama. That's what I know. 2 months you can raise your money and come back to your mother and start from there. Utombori nepama pabereki unoisa table pagedhi my sister. You have a table yemadomasi emaonyeni. You rise from there. That I can tell you. Unotora passport from there. Unotenga kuita cross border from there. Powerful. And andina advice yandokwanisa kukupa andina kuti yekuti ngakuti mwakwanisa kudai because handiri kukunyepera paunodiwa unoona wega. Varume ava ndiri kunyepera if they love you vanozviratidza kuti inini munhu wangu ndiri kumuda vanokubvisira pfuma 1 2 haakwanise kuita 3 pamumba. That's a lie. Wanzwa kana cheko cheko but wakaona isha zvaari kuita zvadadvice andokupa kuti ushingirire imba yako hapana imba. This is not matakanyanya. That's all I can say. He's just using you. But one day you're going to regret. Powerful advice. Powerful advice. And you are the one who can take yourself. Advice, if you haven't made up your mind that you want to leave the table and start afresh. To start afresh, it's not easy, but sometimes it's better. You get where you want to be with life than kustart in a one place. Which is that sharamba single repeatika and you don't know up until when. You will never leave your dream, my baby, my sister. You will never. Powerful. I hope, Rosie, you are taking notes here. Yes, Sis Melly, thank you. Namaithabasa sisi. Thank you very much, Muningina. Thank you very much. Thank you for your advice. That this is the best advice ever. Thank you for coming out and helping Thank sister. you. Thank you. Okay. All right, bye. Very well. Ukaona uchifona ndichikudropa panenge anditiri palive tese unotonzwa kuti pane umwe munhu ari palive. Rega kuramba uchifona uchiona kuti pane umwe munhu aripo uchidisturba umwe munhu aripo because muri kuoverride senge vari kufona madirect calls overriding macalls emunhu anenge achifona newhatsapp. Handiti ngatipananei mukana muchataura mese. Handiti munotaura ngatipananei mukana kwete kuramba uchingofona uchinzwa kuti uchiona kuti uri kukatiwa iwe uchingofona. Ngatidaro, right. I believe kuti pane dzimwe namba dzandisiri kunzwisa apa dziri kubuda dzakati wandei dzekuZimbabwe. This might be the husband. Hatina watinovharira panze. Kana ari murume wacho, you are welcome as well. You are welcome kuti udi ufone. You are welcome. Kola, hello. Hello, Maskati, Sis Melly. Maskati, maskwera sei zvenyu? Tandoda kuudza Rosie panyaya yebonde ndekuti dzimweni dzenguva murume uyu anogona kunge atori nestresi nekuti ari kugara paambuya. Stresi neporimpombi hazvienderani. Saka ini chandoda kuudza Rosie kuti iye azvibatsire. Ini ndosaka nditi mudzimai bonyo. Ndakapiwa nickname nemurume wangu. Mazuva akanga asingade kundikwira Rosie. Ndaitogara pasaidi kurara iye orara. Ndovhura makumbo angu
ndotanga hangu kutamba gitare ndega. Saka dzimweni dzenguva pandaitanga kutamba gitare iri ndega, murume aibva auya kwandiri. Saka usanyanya kufunga kuti murume haasi kukuda ba. Murume ari kutofunga kuti nhai ndigere paambuya ndine stress dzangu. Saka iwewe Rose, start playing your own guitar. Zvinoitawo kuti murume anzwe kuda. Wazvinzwa here munini? Tiri kuzvinzwa sisi, but kana neniwo ndiri kurwadziwa mumwoyo kuti saka ndongogarira vana here asingadi kuroora kwacho, apo tichigara pamba pamama apa achibata mari asingadi kubatsira mumba. Saka iwewe unoudza murume wako kuti vanhu vemvenge vati vanokwanisa kukuroora iwewe. Saka kana achibvuma izvozvo tinotaura naSis Melly kuroora iwewe. Saka unobvunza murume wako izvozvo. Pamwe haana mari yacho. Aiwa Sabina, mukola ari kuti Rose ari kuti murume wake ndofunga nyaya waibatira pakati. Ataura kuti kubva vakanga vachitambura pekutanga nditi vasina chinhu vachiloja. Handitika pese apa zvinhu zvanga zvakanaka, mukadzi aita zvozvokuti vanhu vanobva kuna South Africa kuno vari kuZimbabwe vanhu ava handiti ndiye aitora zvinhu like inini ndichigara kuZimbabwe ndichibva kuSoweto kunoko, mukadzi uyu aita basa aive rana tongoti otora zvinhu zvandiri kutengesa inini kwandiri inini 87% handitika omhanya kumarokesheni achinotengeserawo vamwe ndomupawo bijani achinditengesera ini ashandira inini handiti vasina mari, zvinhu zvanga zviri right then vakasvika panguva yekuti izvo vakamuvha ino akataura mukadzi akataura namai vake kuti kune imba zvaisina vanhu ine maloja tadii kugara pamba pedu mutipowo accommodation kuti tikwanise kuita better our life. Mai vakabva vabvuma, mai vaRosie vobva vanogara pamba paya. Vagara pamba paya kudaro murume ndokuchitanga kudiwo kuchitanga kuti anenge akazowana basa anga asingashande murume awana basa ndokubva atopuwa neintaneti yekubasa ndokuti watanga kuwana mari. Mukadzi ari kuti nai kubva paakanga tanga murume kushanda vane vana 3 murume haana kubvisa chinhu, iye haana kurambira murume kuti nokuti murume anga asingashandi panguva iyoyo. Akati aiwa kamurume arambiri kuti ashandi pashanako pamwe ndichadiwo ndichazoroorwawo. Zvanaka manje vaugara kumba kwemukadzi uyu mahara, murume nekubasa ari kuenda ave nemaintaneti ekubasa neeverything, hapuhwi kana intaneti yekubasa. Anoudzwa kunzi akabvunza kuti kokuroora konzi waubvunzi roora, oenda kunodza vana vatete kuti bvunzai murume kuti ndinofanwa kuti ndicharoorwawo rini zvandave nevana vatatu ndiri pano tiri kuchaya mapoto. Oudza vana vatete vavaya kuti chero munhu akafa anorogwa akafa. You see how rude the husband is now. Zvinhu zvakufamba, murume akubata mari, murume kadhi rekubhengi mukadzi ari kuti hatozivi kana pin number yemurume wake yekubhengi, murume hamupi kana senti. Mukadzi ari kungoita basa rekungomhanya achingotengesera vanhu zvinhu, ndo mari yavakurarama apa vachigara futi kumba kwemukadzi. Handiwaona. Saka murume uyu ndo even internet hapiwi, akutoita zvemagirlfriends neinternet ari pamba pevabereki vemusikana. Ndopari kuti vediwei. Saka ndoitawo sei kuti ndingadi bonde chari chairo hachamupi ave nemagirlfriends because ave nemari. Ave nemari. Saka bonde chari chairo chero akavhura makumba akadii haachadi kudi kuzvinzwa. Well done. Saka iye anzwa zvataura mamvengerians kuti munhu anokuratidza their true colors vaane mari. Kana vanhu vachiri varombo vane kakunyeperera so vakaita mari vanokuratidza true colors. Saka iwewe accept kuti murume uyu inzenza, accept kuti murume uyu andiratidza ma-true colors. And let me tell you something, Rose, you are allowed to grieve. Isusu kana tiri kutotaura newe vana mai bonyora takatomborambwawo tikachema. You can grieve unongopona chete, time heals. Just imagine kana murume iye ari kuita cheupombwe unosiya vana vatatu avo vari vadiki. Saka it's no more about you, it's no more about him, it's about you, it's about your children. Saka inini, my sister Rose, I can say I know kuti hamuna kuyokumbira mari pano, but you just need somebody to kickstart kana business sako kuti uite ka confidence kako. Pane vanhu 1000 vari kuwacha izvinezvi, pane maSamaritan achauya achikaiwa toda kubatsirawo Rose. Saka today is your day and I wish you luck. Yeah. And also Sabina, panapa paasi mamvengerians ndikati kucorrecta ipapo pama diaries panapa tane two parties
tiri padiaries mavhengeredzi habatsiri vanhu ariko asara kumvengevhenge ari kutukana ikoko isu tiri kuno kudiaries kuno tiri kuita zvepadiaries saka Sabina ari kuzama kuti madiaries ari pano atina mboto ino takakudza wandi kuti ndakakudza kuti vanenge tidzokera umutamba navamwe wani ina ndichanyanyi kuita zveko Sabina asi ndichakuunbloka after this woenda unotamba iko indave wepano ndakuita zvekubatsira community. Sis Melly, I also endorse you kuti Nashpence auye aite sponsorship. I endorse you. Ko ini tinogara ndichiindosa wani kuti vanhu musaenda kunobhadhira ma750 uko muchinodligwa mari personal training. Ndinogara ndichitaura pano vanoda kutrainwa Sabina unotrainwa £30 chete. 30 pounds ndo yamunotrainwa nayo. Musaenda kunobhadhira ma750 $30 online training muri kwauri ikoko pamoita schedule yenyu moita ma-exercises enyu so that you don't get chubby, you don't get zidumburi ya matumba tina ose vanhu vechikadzi anopera handichika endai tinomhanyira zvakachipa because mari yacho hatina saka ngatendei kune zvakachipa plus watakaona macertificates. Saka ininiwo futi ndichabva ndakutumidziraiwo kamari kedrink because mato advertisa ipapa ndiko kunonzi mushandira pamwe Rosie. Wazviona ka we don't need varume they are for love. Kana murume asisa kuda siyana naye vakadzi chaivo vakashinga sana mai sana Sis Melly, they will bring you up. Nana Boeing 777, Nana Sis Sarah Dube, we will hold you and bring you up. All right, my sister. Saka Rosie, thank you. all right. Maria ngachida mutumira ye drink Sabina ndichaita kuti ai direct iuye kwauri ive yatove donation yangu inini iri kuya straight kwauri kuti uise mupocket yako utenge kuita something kana uchitengesa zvinhu zvako utanga kuona uchitengesa handitika yabva kuna Sabina yanga ichinziri kuya kwandiri but yobva yauya kwauri iwewe. All right, well done. Saka iwe Rosie unoyo account pangu ndisama account details ndotumidzira neweld remit whatever but handisi kutumidzira hangu mari yakawanda because handinawo mari yacho yakawandisisa yese iri muzvikwereti, motikari zvikwereti, dzimba zvikwereti. Saka iwewo ndokutumidzira maybe $50 US is it okay? Yeah. Saka hanzi after this woenda kuinbox ya Sabina Ruwish anditi achakupa wompa madetails okutumira $50 iyoyo so that you oraise and let's see at the end of the show kuti pane mamwe vanenge vachida kubatsira and then wotanga zvako wobva wazotudzawo kuti wadzingawo zirume iri pamba penyu wosara nevana vako wakuita business yako anditi okay. Saka I look forward to your message and then I'll send it well remit whichever way Rose, okay? But tukuzviitira izvi because of the diaries, okay? No, thank you very much, Sabina. Thank you very much. God bless you. Okay, love you guys. Bless you. Bye. Right. So I hope wazoenda kuna Sabina unonzwa kupa madetails okutumira $50 iyoyo regaitidavire vamwe ava vatinzwewo vamwe vari panapa. Caller, hello. Have a car. Caller, hello. You have a car. Hello? Hello? Hey, ndakatera nyaya Rosie's, Sis Melly. I think the best plan ini ndakapfura pa marriage yakadaro. The best plan Rosie ngauze murume aende. Ende futi dziti nchoita kuti pamwe hama dzake dzitadze kumudetsera dzotadza kumudetsera nenhau yemurume uyu. Murume uyu ngaaende hangagari kumba kwana Rosie otambudza munhu ari kumba kwavo abhadhare rendi. Vene varume vakashanda vane problem ngaaende. Vamwe varume anofunga kuchengeta vana vavo iye at the end achagumisira muraya. Murume uyu ane mwoyo wakaipa, ari selfish. Anozvifungira iye ngaaende. Rosie ngauze murume aende. Kana ini ndakabva kwanda ndakarohwa ndine vana 3 kana munhu asitakude izvi nyangokadi kana sisatakude hachakude hapana chinombochinja. At the end iwe ndio chagumisira wafa nebhitose yavanodini. That thing you heal as time goes on. Kurambiwa kushanisire isu vangani vakarambiwa vakadzi vakawanda takabva nenhau dzekuti panenge pasingachagariki. At the end is worth killing.
nekuti now she's an obstacle. Anofanira kuti aite zvinhu zvake, but kana chingoramba chingomubvunza so at the end zvichamunetsa. Ngaadzinge pamba pavo. It's not fair. And then ndotorwadziwa sei ndakabva pacertain stage yakanaremereki ndikasiya ndikatambura naodzidza ezvino zvindoshandira mumba ndoita basa remumba zvinhu zvese zvakangofurika ndongora mari vana ndochengeta haisi life yaari kurarama at the end achaurayiwa nababa vaye. Right. That's the only thing I can say. Ameno vamwe vari kudi but kana dziri nhau dzakadai dzachambikira chirwere oite dzachamuraya because now achagona kuti audze magirlfriend pamba of which the state part murume ari kugara kumba kwana Rose. It's very very sad. Haana basa naye munhu akadaro munhu rudzi ngaende ndozazvonere kana achitambura kana achidetserwa then azoda atambure iye ndi ari kutoita kuti Rose atambura otherwise akasiya Rose zvizovhurika ngaende. All right. Okay, Thank you very much, Rose. Until you are listening. Sis. All right. Thank you very much, caller. Thank you. Right. Varipo vakawanda vari munhingikire. All right. Oh, pane munhu. Caller, hello. Hello, caller. Murisei. Yeah, sister, how are you doing? You're right. Yeah, I'm good. And how are you? I'm good. I'm okay. Yeah, so, Rose, I've just got a question for you. Have a car. You have a car. Why are they comfortable with you having to stay with that man in the house? Mama taura nishona kola manyatso zama kutaura nishona tanyatsonzwisisa kola. Rosie, amai vako nababa vako vari kuti kudiko nekugara kwawakaita nemurume iye pamba. Rose, I'm not ndisiri murume waRosie. aiwa hanzi izvo baba vako namai vako vari kuti kudini nyaya yekugara kwenyu nemurume uyu pamba. Sekutaura kwandambenge ndichiita inini nemurume wangu tanga tichitaurirana ndichivharidzirwa murume kuvabereki kuti ari kureizo mari ndozvandaifunga sekuwirirana kwatatamboita pekutanga asi ndiri kutoona kuti hapana zvaakuita saka ndiri kutoshopi ndoita sei because vabereki vari kufunga kuti pamwe kugara kwatakaita tanga tiri kuunganidza sezvo atangowo kuitawo zviri nani tiri kuunganidza kuti agouya kuzoroora nau pandinoona kuti mari iye inenge zvinenge zviri kuita ndobvunzawo kuti ko ndopano ndipindura kuti ko iwo haundibvunze roora ende roora ndobvunzwa nanasekuru nanatete anatete vakaenda vakabvunza anoti ndichauya asi roora unyangwe munhu afa anokwanisa kuroora saka ndozvandiri kuti ndapererwawo ndoitawo sei nokuti munhu wandanchivharidzira kuhama dzangu. Yeah, because the one I'm biggest still going on. You're still very young. Now we get fun pros out. So no the Wi-Fi wewe. Amai wako aweka na ndio mkuu. Usono the Wi-Fi waorewa na baba. Mdara wako aweka na mkuu wewe. You need to stand up and leave that man. Si ana naye murume. Zugara bana zeze unofira mahara. Ozuzo. Protector chichacho uzi murume wewe haana basa newe akude kana murume achikuzora anzo niwe unogona kuwafa iwe uchachengeta mondika uchifoti ndiani ndi baba vevana mari chaiche haabvumidzi zvari kuita murume ndauza you are very very young and hazvibvumidzi zvikuitike hazvidi kuda vamwe varume varoda sei vanorwadziwa kuti sei varume tiri kuita basa rekuuraya vakadzi and I'm one of those men taneta nazvo izvi kana murume wacho akateerera panapa imbaba imimi
ekumbirawo muite tsitsi mwana menyu vakazvarirwa vana murikugara pamba pambuya naatezvara mahara maringa munobata 1 asi munogara magirlfriends maringa munobata 1 asi munyima kana mwana uyu wamunoti mudzimai wenyu kuti awane chiremerera pamusha komuroreka ndochivanhu chatinoziva handisi kukutukai asi kukuwanzirai asi nekutiwo toda kuti dzimba dzigare zvakanaka komudze kwakaoma handiti saka chiregerai kuomeserawo mwana uyu mudei sekuda kwaanoita imba yake akiteuyi kuti mwana uyu is very loyal handitika mwana adorowo nekuda imba yake kuti aimire zvino chimubatsirai handiti nekuti musi wachakusiya baba imimi ndo musi wamuchachema manje nokuti anenge aenda igadzirire izvo musamuteretene mudei kuti mwana uyu kamukadzi wenyu handiti kungokumbirawo kuti varume ngatije unhu hwedu nenyaya dzekurova vakadzi imi vakadziwo ziva nzvimbo yenyu ona imwe wenyu ari kuchema panapo handiti kungobatsirana vanhu vamwari mukorantine munomu kana ri kuurayana kana ri kurova gaidzi dzimba idzi pindaika makachenjera usagarire mwana kana mboli pogo hazvigarirwe zvezve handiti uri kuchema namba yemudzimba umu musagarire zvinhu zvakadaro handitika musamboita zvisezvo vakuonaiwa handiti takavaona vamwe vakazobuda mudzimba vakubowa handiti kune inonzi depression kune inonzi stress kune inonzi suicidal thought handiti don't ever allow that to happen to yourself usamboita zvisezvo mapurisa ariko asi dai ngukumbira dai vabereki vako vakumbira tsitsi hama dzako dzinokusiya uchingetwa mumba ihama dzerudzi unodzidzokera kumurume asina kukuroora uchichaiswa mapope mhosva yakapara umusha kuende yerudzi imboenda kana kung'anga kana mapostori iwe Rosie wewe imboenda unobvunzirawo kuti ko nhaye ndiri mwana wengozi here nekuti zvinowanika zvinhu izvi wazinzwa enda unobvunza kuti ndiri mwana wengozi here ko chii chikundinetsa chii chakaitika pandiri chiri kuita kuti inini ndibva ndashaya kana imba inonzi imba asi murume ndiinaye zvireonzi ngori wane murume kana kuti vana unoda kuti udoroorwawo vadzimu vako vari kuchema ko chii chiri kuitika uko mwari vari kuchema kuti ko chii azviziva saka ndinoda kungobatsirawo ipapo ndangoti ndingotaurawo mana ndisapedze nguva handiri kuzotsura ndakuundurwa panapo ndikuti vana vamwe vari kubata mafeelings comment section Sis Melly saka ndangoti ndingotokusezi dzangu ipapo mazanokati kana takungohotsira uchahosisi kuti chii korona iyo iyadai kuuya iyi hanzvadzi tongozvisa kuna mwari kuti mwari chingotichengetedzai hatiazivi arikosora Rosa akosora ukaindapo hosirawo zvino tichagoziva kuti kuda hatina kuita iyo 1 meter social distancing tichagoziva kuti zvinenge zviri chengeta vana vako shamari usambobhaidzwa kunzwa kana kuti chichi vana vande vako handidya vana vako love your children and keep it together usambofa wakafuririka kuti zviri nani unzizoni uri panze uchiziva kuti uri penyu handiti une vana vako 3 vavo zvinani unzi chi vanokwana nevanhu usatedzere vanhu because vanhu vari kusimudzira vagokudonhedza ururwadziwa wazinza usafuririke please usambobvuma zviri nani anzi akaitika munhu but uchiziva kuti upenyu hwako unawo and anotsvaka mwari panze apo umuwane akubatsire ugare zvakanaka ndapedza Sis Melly varakukomborere Rosie's I hope your life will change baba I hope anokurura Thank you very much Anjazi. Thank you. God bless you. Thank you for the powerful advice. Sure. Right. Vanofona vamufona itinzwe kuti muri kuita zvokufana kuenda kungoignore makoze enyu andichakati ndakungoignore
because manyanya. Oh, tinzwe. Right. Caller, hello. Caller, hello. Have a car. Hello. Right. Caller, hello. Caller, hello. Hello, Sis Melly. Hello, everyone. Chivara imwe device yako iri kumasure kuti ndi uro yauri kunzwa ndichitaura chivara imwe device chisare ne one. Okay. Rose, kana wakaterera just a few things. Ndanochida kuti kuna Rose murume uyu achisina respect for you nemhuri yako at all. Hanzi we teach people how to treat us. The fact that iwewe nefamily yako muri kuramba muchimutolerata agere pamusha penyu achikubata mabatiro akukuita achikuzvarisa vana vatatu vese pasina kana tsvakirai kuno iye atozviudza kuti it's okay, they don't have a problem with the way things are in the way yandiri kutrita mwanawo, saka acharamba achikutrita akadero. Number 3, hapachisina ma-elements of a relationship in this relationship yako iyi. Hapana ma-elements, there is no love making, there is no care, there is no respect, communication chaiyo yave hapachisina in your relationship. Murume uyu kana takutaura pachokwadi, he does not add any value to your life. If anything, ari kutokuita abuse emotionally, ari kukuabuse verbally, ari kukuabuse physically as well, because ari kukunyima ma-conjugal rights ako. Saka iwewe as a person, what must you do? Count your losses, Rose, and walk away. Forget about fear of the unknown. Kuti ndikasiya murume ndikaenda ndototanga palife nyowani ndichinzi I'm a single mother, vana vatatu, what not, that irrelevant. It's your life. Count your losses and walk away. Hands, if love is no longer saved at the table, then walk away from the table. Unotanga your life panyowani. At the end of the day, unoramba wakagara ipapo uchapedzera wapiwa vana HIV, apa uri kudamage your self-esteem, your confidence is going down. Uchapedzera newe wacho usazvidi iwewe pachako. Why chawakagarira chii? Apana. If I were you, my sister, walk away, start afresh. Hazvityisi. Isu isusu takapirwa nevarume tiri vacheche chaivo chaivo, left with vana 2 guru kuyamwisa. Life was difficult, but here I am. I'm doing well with my daughters. Ndayarutsa vana vakura. But iwewe pauri wakangofanana nechiri, you're living like a widow, murume ari mupenyu. There is nothing that as painful as that. Wakatokufanana nechirikazi, and zvinorwadza to feel alone, yet you've got somebody. Uchimuona achikuitira chipambiwa akatarisa, that is heartbreaking, that is unbearable. Uri kudhana slowly, emotion. So if I were you, Rose, walk away. Being a single parent is not as scary as people say it actually is. It's not. Sometimes it's actually better to be alone than to be with somebody. I know abuse, the emotional abuse, the physical abuse, it's too much. My sister, walk away. Ask so many single mothers, or you can manage life as a single parent. You can. In India, I'm 21 years. Right now, I'm a 42-year-old. But I'm doing well for myself. But at all. Which can life outside as a single mom. In any case, you're already surviving as a single mother. So why are you scared? Don't be scared of the unknown. Unknown, I'm not going to try a single mother. I told her not a single mother. Kunotona kidza, kuna pressure. Haurari wakasita stress ukatarisa murume akagara nefoni achitaura nepambiwa asingatauri newe. Hauite stress ukashaya muriwo unozwa kuti handina mari. Kwete kuti unofa ushaya kana mafuta ekuzvura kana chekuita mumba. In the meantime munhu aripo pasaidi anayo mari. That is heartbreaking. Walk away. Start afresh. Today uri papeji papapa, I can promise you today hauvashayi vachatanga kuti Rose ndinopawo ka 200 rand. Already Sabina atotanga kuti kuvhurira lake. Haushayi pekutangira. That's my 2 cents advice anatachida kungopa Rose. Powerful. Thank you very much, Kola. You're welcome. You're welcome, Sis Melly. Thank you. Bye. Right. Kola, hello. Kola, hello. Beku Zimbabwe aba Kola, hello. Kola beku Zimbabwe, hello. Hello. Yes.
Makadii zvenyu? Tiripo makadii zvenyu kona? Tashomu. Ariyama yanouya nayo nhasi nyaya inosu Sis Melly. Yakurama kuzwa akupora. Takaita situation yakadaro mhuri medu kuti mai guru wangu mukoma wamai vangu akadibereka. Yakadaro. Takagara kunerimwe guta takazoona ndaigara isusu wakazova kufunga nevanhu neumwe mukadzi wangu vasingatozive vachiti mwana wenyu ari kutambura kuno nevana anga nevana vana venyu vari kutambura vari kutodyiwa mazvii wangu wakatanga kuita stress kuti agara kudya mwana wangu ari kutambura kudai ndobva vatumira mari yebhazi kuti vauye pakati pavakatumira mari yebhazi paya vachikorwa kumba munhu apasisina munhu atoano vana vari malnutrition vane maro. It was a very bad situation. Iyo munhu wekungoti aringa akangogara makuru vaviri asina kuroora handetseke haangogara hapana hana kana konsiteki kana kusii. Apa vakatorwa vakugara paya vakutanga kurapiswa kuichi kumapiriti mishonga yange yatononoka zvokuti yange yatodari saka treatment yakanetsa kuresponda vana vakaita zvakanaka vakatanga kudya vakatanga kutoita vana kutotooneka kuoneka and then haana kana chakaita aiuya kana paitouya pacho achiti ari kuyazoona kana kumba kwagogo wangu aitoya akabata bhodhoro rezvimawiski zviya hapana chauya akabata kutongouya nekuya kuti amwa wiski ya nekuti vanga vari bamukuru kataitovati baba vaotongoita noise pasina kana nothing kusvika hanzvadzi yamangu ini azotaura kuti kuna zvori kubatsira regedza because hapana kubatsira nokuti mwana anga asasatoenda kuchikoro mukuru wacho vanhu vangogara asa mwana gogo wangu vari kutoo inini ndandiomerewo ndiri kuchengeta mhuri ndikurira kuti ndichiendesewo mwana baba vatovaripo zvandiomera saka akabva kunyarara akatadzidziswa nasi then gogo vakazoshaya ini kuti start ndongata tiri kuma 24-25 tisati akutoona kuti padyiwa pamba iwona takutochengeta maiguru vaya nevana vana vadya sekuru vachibhadhara mapizi nekusaivi vakazoshaya maiguru vangu nanhasi up to now murume hapana chaari kuita kana chaakaita vana vakutoendeswa kuchikoro nasekuru saka mukadzi uyu ndoda kuudza kuti izvoni hapana chichachinja zvauri kutoona ndizvozvo make up your mind ubve uchiri mupenyu hazvina kubatsira and stage ndeyekuti ndakubva ndataurira nevamwe vanhu vari in that same situation nokuti I'm assuming kuti haasiri ari pasituation kudaro usaramba uchingozvara kana uri kuona kuti munhu haana chimuko chaari kukupa unobayiwa ndipo wombogara usichizvara nokuti munhu kana munoti sinoziva kuti mwana wekutanga munhu anenge achitotya sezvamataura kuti munhu akandipira ndozvatinoziva pachichono munhu anenge anofanira kunge atori concern kuti ii mwana wevanhu kunobvisa kana $20 kutaudza kuti uri kuziva zvauri kuita kana tsvakirai ende kuroora hakusi kuti unonoroora nemamillions munhu unoroora neyaurinayo nesituation yako kungotadza vabereki vemunhu kuti you respect them woti uri kuchengetwa pamba pevanhu uri kutaura nyobvo hapana munhu intaneti isinga iri kupiwa nekambani pachena isina chekuti pane chiri chaari kubva pairi my sister it's time to move on ndozvandaida ngokuudza hazvizomiri zvakanaka
saka chingoona kuti wataura nevabereki vako and then wonyatsa make up your mind, don't turn back. Usatisa at least ibva uchiri kukwanisa kuira vana vako. Vaiguru vangu vakabva but vanga sasagone kana kuenda kubasa kana kudii because blood ravo damaged zvokuti vanga vasingarapiswe ikoko, vanga vasisakwanise kana kutsvaga basa kana kuti vaite anything. Saka iwewe uchiri mutano, right, I'm sure siyana nazvo kukupa. That's why I can tongoti mara kutungamirire. I know uchafight uchazuita. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Anyway, Kola anga chiti kune vanga vasiri kumunzwa. Kola anga sharuranzi situation yakadai so anzi yakaitika kumba kwavo. Maiguru vake vanga vaine murume anga kadaro. Zvokuti vanga vakanyarira nguva yese vakazoita kutozofonerwa, hama dzakaita kufonerwa nema next door kuti yamutore hama yenyu yakufa, kunotora hama yavo kudai so wanike hama hakusisina, mai mwana vemaronda oga akurwara, zvinhu hazvichafambe mushe, hazvichadii, ndo zvanga achitaura. Zimai imwe device iri kuseri kwenyu kokona. Kola tidzimirei woka imwe device iri kumashure. Kola hello. Kola dzimai woka imwe device iri kumashure kwenyu avari ku-UK yavo. Kola vari ku-UK tidzimireiwo device iri kumashure. Vedu vemusauye nemadevice tutu panapa. Kola hello. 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 Yes. Sis Melly diary. Okay. And to call on live yamuna yesu. All right. Mripa live. Okay. Saka inini hangu ndachingokola ndichida kuti kuna kola uyo kau. She's still very young at 28. She can still touch a life. Inini, my mother, akanotorwa nehadzadzi dzavo kumusha. I'm an older lady. But my mother, akanotorwa nehadzadzi dzavo from an abusive relationship. Vakasiya relationship, vakatorerwa vana, makore iwayo vaitorerwa vana. Vakatorerwa vana, vakasiya vana, vakanogara. Tikachengetwa kumusha kwedu, tichiabviswa nana stepmother, but we grew up. Came time yekuti inini I needed help. My mother was still alive to help me. Pane kuti tinongogara chiudzwa kunzi dai mai venyu vasina kuuya kuzotorwa nana sekuru venyu vandai vakafira. Ndozvataigara tichingoudzwa. But she was alive. Such that she was able to help me inini kuti ndive pandiri nhasi ndiri alive. Ndovakandiendesa kuchikoro, baba vangu refused to send me to school na stepmother. Ndauspenda kuchikoro pakupapera uchiita nei. But she had to come back and rescue me and send me to school. Saka musikana uyu kana achigarira kuti ndakagarira vana apa ari kungogarira kupuwa paketi yenyama. Ende kadzidzi kacho ine hangu handidi kunyanya kuiudza, pane tupe yandinombonya kuiudza inoenderana namai vako vakakuzvara. Handidi kuiudza today. But kazhinji kacho zvinoenda namai vako vakakuzvara. Kana mai vako vakakuzvara vachibvumira kuti boyfriend yako igarepo, tinombogona kudero kwemadzimai. Tozviita for a short period of time. But kana tazoona kuti mwana aita vana 3 angoripo tichingochengeta mwana aripo. I think it's time kuti muti iwo chibva pano achiabvisa mwana wenyu is not happy. Muri kumirira kuroorerwa kupi kwacho, hapana kuroorerwa. 3 kids later. Saka iwo uchaabvisika, uchaurayiwa. Ika nechirwere kana kuti munhu yachakuuraya because he is not happy, he is not successful iye neupenyu hwake. Kana achigara pamwe. Ari kutogara ipapo irenji zvake achienda kumagirlfriends ake. Asingagoni kuchengeta kuchikoko. Saka iwoweka Rosie, simuka ipapapo. Uri kutogona, uri kutokorokoza, uri kutowana $15 yekundotenga nyama uchiisa mufiriji wega iwe. Kana murume yasiri kuuya nayo. Mari iyoyo should be enough for you kuti utenge mamwe mavegetables uchiisa kastendi paside road. Wototanga upenyu hwako wozviitira wega. Saka simuka. Isusu kudhara isusu hatakanga tisingaiti izvozvo.
Yaitoziva kuti munhu auye mumba mamai vako agokutamba iyoyo mumba mamai vako. Taita tanga tine pride kuti handitambwe iyoyo mumba mamai vangu. Iwo uri kuitambwa iyoyo mumba mamai vako. Mai vako varipo nemaparents ako ese aripo. Already utori nebest. Maparents ako they can help you. Utori support system iri stronger than most women out there. Take advantage of that and take up and tell this guy to take advantage of that. You can do it. You want to support my parents. You have my parents that are like, put a nama orphans that could go. But not any kind of help you authority and now you will. Put ahead of the game. Okay, I hope you get more help. But have the courage to get out of there. Apana choka garira. Watikonde apana choka garira. Wakatomira uko kana utikutwa mwana wechipo. Nekupuwa chirwere ndozva wakamirira. Yeah. Powerful. Thank you very much, my sister. Thank you for helping your sister in the advice. Thank you. Bless you. Guys, vese vari kufona tine nhasi vese vari kupa maadvice tine one line ratiri kushandisa kufona. Musafone rimwe line ramajaira iri ndo rina Rose iri munhu ari kutofona apa regai drop line ramajaira 071 ndo rina Rose ari paline, guys, so that she can listen to all your advices, right? Saka tine one line yatika ratiri kufona tise numbers andakapina idzo ndo pamuri kufunga kufona ipapo. Musafone uku neukuku because makuru disturb Rose kuti anzwe makufona uku vamwe vofona uku. Tine one line nhasi number ndakapina rimwe line ramajaira kufona reda ndo rina Rose ari ipapo. Tine 3 mafoni nhasi anditi tine iri pakati yandinayo kweta iri uku ku left uku ndo yamuri kufona kweta ina iku yeku right 071 ya musaifone haisi yenyu nhasi ndeya Rose ndo paari papapo, right? Regai tidavire apa. Let's hope vadzima zvavanga vachindinzwe zvekuseri tichizvinzwa nchitaura ndoga veku UK ya. Alright. Hello? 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 Hello, tukunzwa. This is Melly. Alright, ndiri kuona concerning nyaya Rose. Alright. Inini ndabatikana hangu kuti munhu wemukadzi haafanirwi kuenda through that pain. It's too much. And zviri kutomuvhiringa emotionally. And anogumisira aita depression chaiyo. Saka uyu imbwa yemurume it doesn't deserve to be called a man. Ngaabude pamambuya. Rose anokwanisa kutoita start over without him. And pane Sis Abina wambofona vachiti ndaita zvekubonyora. Maybe murume uyu he knows kuti he is positive already. Varume havatauri. Saka maybe she must consider it as a blessing in disguise. Kuti why is it ari kumurambira bonde? Vamwe vanokunungirai mapirisi musingazivi. Saka iye Rose ngarege kumanikidza kana asiri kupiwa bonde. Munhu uyu chaanokwanisa kuita ngaamudzinge. Aende zvake. Because hapana zvekumboti murume wekuti anokunyima internet chaiyo ari kugara pamba penyu futi ari kutora advantage nanambuya ava. Hamene zviri kuitika. Bedwe makunyanyisa makoza achona ngatipane nemukana please. Ngatipane nemukana. Hello caller. Caller, hello. Hello? Yes. Muri sei Sis Melly? Ndiri right kanjani? Ndiri bozve kuti. Ndoda kukomenta panyaya yaRosie. Kuti zveni ini ndichikura ndakava tombomitiswa ndine 19 years. 20 years munhu wakutozvara mwana. Then bva ndatorwa nehama dzemurume vanhu ane mari mugavheti muZimbabwe.
zvikanzi toda kugadzira mari yekunorora. Ndairarama life yakanaka yekuti hapana chandaishaya, ndabva tanga kuenda kuyunivhesiti zvese ndichiwana, but hapana kana 10 cents yekuti zvoni vanhu vakati vakuenda zvaingonzi tichaenda. But mucomfort zone imomo mekuti ndaona zvese everything, ndakainzogara pasi ndikazvibvunza ndikati asi nini future yangu nemakore angu, future yangu inozovei ndikaramba ndakagarira zvakadai so izvi. Ndochiva chingwa majarini zviri zvenguva ino. Inini chakakosha ihappiness yangu, izvi chakakosha ifuture yangu inini semwanasikana semunhukadzi. Ndakabeta mwana kumusana ndikadzoka tenda Mwari yaRosie atombodina vabereka unomunzwisisa. Advisa ndokuti it's not easy, but what you need to do right now is to stop protecting this murume. Waudza vabereki vako chokwadi kuti zvoni ndo magariro andakaita, and for these years ndanga ndichiprotecta munhu uyu, asi ndokumbira mundiregerere pane zvandakakutadzirai. Nditambirei semwana wenyu. I want to start afresh. Zvekuti une vana 3 is just a number. Kana Mwari chaivo unoroorwa ugocheta nevana vako 3, ende vana vako vagokura ende ugotozovaitira zvimwe zvinhu, vagotozokuitira zvimwe zvinhu zvokuti undoshamisika. This guy akukushandisa, this guy is lazy. And vakadzi ngatichangamukei kuti iko zvine zvikwasimuka ewave yevarume vane nungo vari kuteka advantage yevakadzi. Saka iwowe it's not going to be easy, it's not going to be an easy decision to make kuti I'm going to let go. Uchaonda, uchachema, uchataurwa, but what matters is you being happy. What matters is your future. Hapana guva rinonzi guva remvana kana guva remunhu akaramba murume kana tese tinongofa tichingoigo just like that. Saka what I want to encourage Rose is soldier up as a young woman, and soldier up, embrace zvachasangana nazvo. Tell murume wako kuti ndaneta handichada, kana iye asoda kubva pamba ipapo iwewe ibva, umusiye aripo anopagara here, iwewe ibva. Vanhu vachakutaura iwe chonopecha zvako uchachema day and night uchibvunza Mwari mubvunzo, but handidi kukunyebera. Life inozongoti ini ndinomva nodaro ndakatozosvika pakuroorwa ndikachata nejaya risina mwana kana chii, because Mwari vanenge vakusarudza. Mwana wangu atokura izvozvi, atokura atomusikana muhombe, handiti. So you just need to sit down or reflect on this year or kuti marriage title yekunzi ndakaroorwa. No, it's no longer the time. You're only 28. Utorine bright ahead of you yekushandira vana. Please just a number and take those children as a blessing, because kutorine mumwe munhu ari kutora vana vavo vari vashaya ende iwo unawo. Saka ndonyaya iripo, parents, open with them. Tell this your partner, this should just come to an end. Whatever is going to say, iwo isazvimiti munzeve mako, let him go. Start afresh. It's not going to be easy, but you are the only soldier for your own life. Hakuna munhu achikumiririra, iwo uchazvimirira wega. Thank you very much, Kola. Thank you, Rose. Ari kuteerera. All right. Thank you. Kola, muri kuzama kufona, phone yenyu is not connecting, right? I'm dropping you tipinze vamwe. Right. Tikaona wano no fast. Hello? Hello? Chidzimai mefoni iri kumasure uku tinzwe tinzwarane pafoni 1. Ndadzima, muri sei Sis Melly? Ndiri right kanjani? Ndiri bo, kana mukawana time wandipawo vhudzi iroro iro ndiri kuritsvaka. Alright, pakanaka. Ini Sis Melly, aiwa ini ndachida ngokukumbira kuti dai kana muchigona muise nhamba dzaRosie apa tione kana tine mashere ngoisa kuti tipa advice. The more tichipa advice tichibatsira kuti asimuke. And then ndakuenda kuna yaRosie wacho. Rosie kune marinda
kuva kana nomatishi kuba kwenyu ane vanhu vakafira MRS ane vanhu vakafira MRS kuda kunzi Mrs. Nanazvo kuda kunzi Mrs. Munhu kana achikunyima achikunyima internet munhu wemushurugwi mushurugwi munhu uyoyo endera imbere yenyu kola hello tikunzwa munhu uyo mushurugwi kana achiramba neinternet what about mabhemba akaviga rimwe zuva uchatemwa ukavata nokuda kunzi Mrs. siyana nazvo izvo vana mai vedu vakazvikonewa who are you ungaita seiwe saka pinai manhamba apo Sis Melly kana wanawo madhoradhora tongoisawo ende kana waiwanawo mari yacho warega unomutengera nyama kumuvesera sezvo uchiti anokara nyama yekuvesa oita zvine musoro ini ndanga ndichifunga kuti maybe nhamba izopiniwa mushurugwi kana aenda ndozvada ndichifunga amene kuti munopaona sei kuti mushurugwi atanga aenda mushurugwi kana achinge aenda nhamba yopimiwa vanoda kucontributa vocontributa anogona kupuwa mari izvozvi right now mari ikanotengera nokuti remember kuti Rosie ave nenguva asingazivi bonde akanotenga bonde kune murume uyu apuwa mari navanhu pano Sis Melly mushurugwi uyo Rosie izvezvi vanhu vekuzimbabwe pai Rosie nhamba dzema avaudzi kuti mushurugwi unokosora saka ini ndiri kutaura nazvo ayazotokwa kuti vaye kuzomutora vanhu vecorona mushurugwi tonight ngavataenda kurisons kana kunonzi kuweekend ngafane kuti munhu yanokosora manheru nhasi manheru udzai munhu yokuti afanira mupei nhamba dzemapurisa kana kuzimbabwe ipai Rosie nhamba dzemapurisa afanire mapurisa vaudzi munhu unokosora usiku uyu badana vakavati hazvinzvi indinozinzwa saka ndinotya kuti ari kudziya muviri ari kukosora temperature yake ari kungoti running nose akodidi ataure masainzi ose amboenda kuquarantine ozokuongedza hembe dzake plastic onokanda kuquarantine ikoko iye osara achita move on paanashamisa mapurisa achisvika anatsokuva kuti unoziva kuti indanjihla kukuudza sezvo ini ndinotokuta ndosaka ndavadana chinyararire zvinhu zvinoizviita usiku kavati that's what at least vakutore undochekewepo ende Rosie ka Sis Melly Rosie ngaatsvage rumu kana pakaita mashereni anokwana anotsvaga rumu sei Rosie arikugara kumba pavo mushurugwi ndiye akatonogara kumba kwana Rosie ndinoda kuudai dziri ndinoda kuti Rosie ngaamuke arege kukotsira Rosie ngaatsvage rumu yekurenda for this month audze mushurugwi kuti mushurugwi ini ndava kubva panapa mai vari kunongondibaya-baya vachingotyiwa hamuchaindi saka ini ndazviwanira rumu saka iwo wakuindepi kana kakonawo mudzinga nemapurisa ida ngaaida nemushurugwi ngaaida nenini ngaatsvage rumu tonight kana kawana mashereni anokwana okay aiwa tanzwisisa alright Sis Melly musakanga mawhigiyo ningiyo kwete whigi ndoida iri hepisi please pinai nhamba yenyu unoze iyo yawazofona nozoya kuwhatsapp iyo wafona nozoya kuwhatsapp totaura alright Sis Melly Rosie kuti ngaamuke ari kuita voice sere vana achitasoko achipusiswa mani haisi nguva yekupusiswa ino inguva yegonzo nguva yegonzo mubani ndiki mouse sharp Melly alright iri bhokola Rosie uri kuzvinzwa hanzi izvofonera mapurisa uti kune munhu ari kukoshora usiku ari kuita temperature isingatoiti nhasi saka amboenda kuquarantine iwe ufanodi munhu obva tonoita 2 weeks ari kuquarantine uku iwe chisita zvinhu zvako paanodzoka ototi aiwa ini ndakamai vakati tichibva pano saka ndatsvaka rumu iwewo zvino woindepi nokuti ndatotya kuti ndikuudze nyaya sezvairi kozi usiku kana wakavata unenge uchingokosora uchingopisa muviri wotaura masymptoms ose ecorona vamboinda naye handiona
kuitira kuti iwe usare uchisota zvinhu zvako. So amene kuti iwe unoionawo sei handiti wazviona. So igai timbodairawo vamwe timbonzwa. Kola hello. Kola hello. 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 Tikukunzwa kola hello. Kola hello. Yes. Shonita. Kola hello. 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 Yes. Hello. Tiri right here. Tiripo. Ndoda kutaurawo naRosie. Chekutanga ndoda kuudza Rosie kuti ngaatende Mwari. Ati Mwari vakandipa vana vatatu, it's a blessing. Anoda kutenda Mwari kuti vakampa vana vatatu vane mutupo wakafanana. Anofanira kuzvitenda kuna Mwari izvozvo. Chechipiri, Rosie ngaazvibvunze mubvunzo kuti hello? Tikunzwa taura henyu. Hello? Tikunzwa taura izvenyu. Hello? Tiri kukunzwai, taurai. Ndikati chechipiri, Rosie azvibvunze mubvunzo wekuti ko kana Mwari vakamupa mamwe makore 28 ekuti amararame pamusoro pe28 aanawo, anogona here kuapedza achirarama sezvaari kurarama izvozvo? Anofanira kusiya murume uyu Rosie uyu, nekuti varume mazuva ano vanokuitisa ende unoitisika usingaoni kuti ndiri kuitisa. Saka asiyana nemurume uyu. Hazviurayi kugara usina murume. Kune varume kunze uko vanorespekta vakadzi vevanhu, vasinganyenge vakadzi vevanhu. Vanenge vachitomuona Rosie vachiti mukadzi ari kutambiswa uyu toita seiko. Akasiyana naye akaenda kunogeza akatanga upenyu hutsva, anowana boyfriend yaanopa mutemo kana achipinda mumba make kuti kana uchida nezvangu tinoita sezvizvi, kana usingakwanisi izvi buda uende. Anowana munhu anoraramisana naye zvakanaka, chengeta vana vake achienderera mberi nelife. I'm telling Rosie this from experience. Ini ndakasiya murume ndine 28 years, now I'm 37. Ende upenyu hwechisiku hunonakidza kana ukagona kuhumaneja. Saka Rosie anofanira kusiya murume agoziva kuti anoita sei sesingle mother. Mashoko angu mashoma kuna Rosie, ngaasiye murume agoziva kuti kana ava single anofanira kuita sei as a single mother. Okay, thank you very much. Thank you Kola regai tinzwe wa mutu anoti chi. Hello? Hello? Hello, Kola, hello? Hello? Yes? Thanks, Sis Melly. Thanks. Ndoda ngotaurawo naRosie kuti she needs to know when to walk away. Ndakambochengeta mukwasha. Ndanzwa tsitsi ndichiti mukwasha nemwana vari kutambudzika. I learned a lesson from there, and I know kuti zvinhu zvakangooma for a mother to go through that. Mukwasha uyu ndamuchengeta, vaita vana, vakaita mwana wokutanga, ndikafarira mukuru wokutanga, ndichiita zvese ndichiti ndiri kubatsira vana kuti vatange upenyu hwavo. Asi mukwasha akanga akutotora advantage kuti panapa ndikuchengetwa mahara. So akabva atotanga kuita magirlfriends. Apa mwana wangu aivanza, aka asingambobude kuchena achizviziva kuti murume wake ndo zvaari kuita, aivanza. Saka mukwasha akazotizirwa, apa aitotaurira vanhu kuti rini ambuya ningi amai vangu vari kudiaspora, achiudza vasikana vake asingataura kuti baba paambuya aitoti ndine mai vake. Saka pavakazoya kuzotizira, vakatogwinya vachiti vari kuenda kumba kwamai vemurume uyu. Ini kwaakuzofonerwa kuti
baba tinovatizirwa kuno ini chirudzii ndakutaura nevanhu vaipa kuno ndikati ndiri vambuya vake ini handisi mai vake zvikanzi aitotiratidza mapikicha achiti mai vangu ndina mai vangu vechidiki mai vangu mufunge ndakatozoenda kunodzinga mukwasha neshamu chaiyo ndikatifunge kausandipe ngozi handitika saka inini ndikuda kungoti kuna Rosie maparents ake vari kuita kunge vasiri kuzviona asi vari kutozviona asi kuti chinonzi munhu regedza ndechiri mumaoko chiri mumwoyo chinonetsa Rosie iwe ndiwe unoziva your destiny. Your parents are giving you shelter kwete kuti to be abused mumba yavakavaka to be abused mumba yavari kugara ivo nemumwe munhu anobva kunze. Rosie, you know when to walk away. Murume uyu ari kutokushandisai because free accommodation plus wife plus kids is gaining a lot and ari kukuitai mafuza kunze uku. Inini I walked this part before. Anotofamba achitokuitai marema kunzi inini ndikudya zvemarema. Don't waste your time. Ahambofa akakuappreciate aichero anything. Iye zvina akutokusema nokuti pana paini chaunongotaura kuti komadi kuflasha mutoilet anobva kudza kuti nokuti pamba pamai vako saka uri kononge ndasiya maskid max mutoilet. Saka iwewe zvatokona kutorwa chipo mwanangu, kurorwa masanga. Mumwe anororerwa munhu chaiyo kunzi munhu yako yakanaka ndiri kukuroora mangwana. Mumwe anobuda mubvawa achirutsa achironzi ndiratidza atete vako mangwana chiroorwa. Kuroorwa chipo mwanangu, kuroorwa masanga. Hazvina basa kuti waita vana vatatu, hazvina basa kuti wakanaka sei. Kana chisiri chipo chako gara usina chisi chako. Ende usazvishore kuti usina kuroorwa. Munhu hamanikidzwe kuroora. Hamanikidzwe kuroora ende hamanikidzwe kukuda. Siyana naye. Uchawana anokuda agokurespecta, agobhadhara rent, agokutenga chikafu neintaneti yekuti ushandise. Kwete kuti munhu agare pamba pamai vako achikushora agoramba kurara newe madziro asingazive kuti akabva kupi. Zvinorwadza. I know where you are coming from. I know where you are coming from. Saka mwanangu siyana nazvo. Kuroorwa chipo, kuroorwa masanga, siyana nazvo. That's my contribution, Auntie May. Thanks. Aiwa, thank you very much, Mama. Thank you, Mama Gona. Thank you very much. Powerful advice. Apa guys, but let me just take 3 more callers and then we are out. I think Rosie answer a personal advice. I think people they are coming. Rosie the path that they've walked in evil. Personally, so it will be up to you to water a shippy or see a shippy. But I think my advice are poor so far. Vesi vari kwama advice anovaka eri chiri kunakidza ndechekuti vari kuuyawo nemareferensi ekuti we have been there takazviita vandiyambuya vari kuti ndandineyo situation yakafanana naiyoyo kuti mukwasha ndakatomuti agare pamba pangu angototizigwa pamba pangu nemahuri ake pamberi pemwana. Yes, kola ndeipi makadii ndiri raiti kanjani ndakachita kuti tiripo achida kuti tine mibvunzo wanda achida kubvunza Rosie. Bvunza yei? Uri kundinzwa here? Tiri kukunzwai. Rosie kana uri kundinzwa? Kana uri ndachida kubvunza kuti iwe pakadzika pemoyo wako iwewe what do you want? Uri kunzwa kuda kuita sei? Ndikuziva kuti wauya uchiti urubatsiro handiti but deep down your heart uri kunzwa sei? What do you want to happen? Because chinonzi fear ndechirumawoko ndatonetawo naye saka ndani kuda kuti mumbondibatsirawo pamwe ndini zvangu ndinenge ndichireacta but ukanzwawo from another person unogona kuita move asi ini ndatoneta naye. Alright, thank you. Wataura kuti waneta because ndachida kuti uzvitaurire wega kuti tiwane kubatsira handiti zvakakola vavhapa ndochokwadi munhu amanikidzwe kuroora handiti ende ndafara nekuti tadzidza futi as well munhu amanikidzwe kuroora handiti because munhu ndosaka zvichinzi dating is there for a reason murikona idzi
data naika is there for a reason. But isisi dzimwe nguva hatinzwisise. Dating pipeline ndopa uchaona character yemunhu wako. Sometimes vamwe zvinoita kana varungu hatisi varungu. But varungu vanokudza kuti don't marry the person if you have never seen them angry, if you have never fought. Don't marry the person. Tanga waona munhu wako. Saka hakuna vedu guys. Hakuna chinochinjwa nemarriage certificate kana nekubvisa rora. Uyu mufesi uyu kauyu kunyanga akabvisa rora nhasi. Rose ari kutaura kuti iye ane gore asi pasina bonde. Saka problem yake haisi yekuti kubvisa rora chete. Handiti it's probably the least ndoito uri kuzasi kwecheni yemaproblems ake. Uri kuona chekufira hapana Rose, hapana chekufira mwana wamai. You know, you can start afresh ndikudze. Tese tikutaura panapa we started afresh wangu. We started afresh. Isi tinowana tu ndinotori nemunhu ari jaya. And because of my experiences, I'm sorry. Panyaya dzekuti Sis Melly, panyaya dzekuti marriage and stuff is one of the things that I just kunyorera topic kuti maybe taura. Because nyaya kubvisa rora it doesn't make sense kuti munhu anobvisa rora iye asikakurespect. Where there's no respect and no love, hakuna rora kuita magically to change someone. Anditi. Saka ndo ima points andachida kupa. And then the last one, the last very important ngiyandinoda kutaura, isisu the community. Sis Melly kana vateereri, we are the problem. To some extent. Because Rose, the way she's feeling, akatanga kuzinzwa kudhara. But isisu as the community, we look down upon single women. We look down upon vakadzi vanenge vasina kuroorwa. Saka kuti munhu azobuda achinyatsoziva kuti muno ndiri kutsva, achatarisa kuti vamwe vachona vanenge vakabuda vanotreatwa sei. Let's change our attitudes. Titange kutrita munhu because mukadzi is not defined by a man. Mukadzi is not defined by a man. Mukadzi you can define, you are defined as iwewe. Ekwakuruzi tinodefine nevarume ka vanhu vachifa nevarume wavo. Paunofa unofa wega. Learn to respect yourself, and if you love yourself enough haufa wakapa munhu machanza ekukuita ese yaari kuitwa hazvimboiti. Isisu wachona as a community we have a big duty to play. Let us not discriminate vakadzi vasina vana. Let us not discriminate vakadzi vane madivorce. Let us not discriminate kana vakadzi chaivo vane mitupo yakasiyana. I find it very funny kuti chinenge chisekesa papo kuti hanzi ane zure vana ane chi. Munoziva here kuti kune vamwe vari kutochema asina vana vachona. Ari kumutsvagisa nezuro pane nyaya ndakakaenda panapa yemukadzi uyawo kutotsvaga vana vachona akazvarwa asina chibereko mukadzi uyawo. Inonzwisa tsitsi nyaya yemukadzi uya. Imagine kana uya aichema uya musuya Sis Melly a few weeks ago apa mukadzi aichema kuti iye haana mbereko anenge achinetswa nehama dzemurume stuff like that. And then we have vamwe vanoda kushora vamwe vanhu. Let's learn to be kind. Tanga Rose tatotaura kudhara mudikani kuti life is short. Wona zvekuti tikadikona virus zvakachitaura vamwe vashaika aramatovera vanhu. You know, life is too short for you to live for someone else. You are worthy. You are important. You are special. Value yourself mudikani. And the value yourself unfortunately achisi chinhu chaunodzidziswa nemunhu. You have to find it within yourself. Because chauri kufira chaicho pamurume hapana. There is nothing there. Hapana bonde, hapana anything. He doesn't respect you and whatsoever. And kana usiri kutora contraception ndikudze vakadzi vari kuteerera more kids does not change the situation. Ucharamba uchizvara ugowachengeta vana yavo uri wega asi une munhu paside. Didi. Saka nyaya dzekuzvara idzi please vedweka ameno maybe we need another day for that. Kuramba uchizvara hakugarise murume hakuchinje murume. Kuroora hakuchinje murume. Munhu anenge akachinja ngaakuratidze zvaari asati atoroora kwachona. Thank you. Maitabasa Sis Melly. Thank you very much, Mama. Your powerful advice. Thank you. Right.
Hanzi, I'm taking one more caller and then we are done. Hanzi, izvo vakadzi society isusu let's not contribute zvakare kuseka vanhu vana vakasiyana siyana mitupo vakadzi vakasiyiwa nevarume kuti wahuna murume and we make them less of women because havana murume. What mukadzi adefiniwe nokuti ane murume and hanzi value yourself more. That's powerful. Tikunya kuseka navanhu vechikadzi nekudzana zvinhu zvisina nebasa rese handimaona. Right, I'm just gonna take one more caller and then tobva later move on. I hear kuti there's another live yatanga. You know people loves drama sterek saka vanhu vamhanya kuri kunzi kuri kutukwa munhu amenoti ndekupi ndokwavamhanya koko. Saka right guys, is there anybody else who wants to call? Isusu zvedu tinoda zvinovaka zvinodzidza tinenge tiripo pano. Vanoda havo zvekutukana kwevanhu zvichivabenefita vanoenda ikoko, asi usazouye pano one day uchiti ndine dambudziko ranguwo handitika because tinongokutitawo zvavo kungotitawo vamwe handiti iwe uri kunakirwa nenyaya yenhingikiri yemakuwa. Hello caller. Hello caller, muri sei? Makasimbe. Tiripo makadi zvenyu caller. Ndiba Sis Melly. Muri live, taura yenyu. Sorry? Muri live, taura yenyu. Ndanchikumbira kutaura Rosa. Taura zvenyu, arakateerera. Nyaya yenyu tinzwe right. Munoona hanzvadzika. Kuseri kwesadza kune nyama. So vanhu vazhinji we believe kuti kana uri married handiti ukasiya marriage kuti ndichazoita sei, next move rangu chazenge rakaita sei kwavana, ndichazovadii. Hakuna mubereki andauchengeta vana ari one. Vabereki vese vandoshuwirawo kuti vana vedu vangu vachikura vari pamwe chete. But you don't have to force yourself kuti unge uchigara nemunhu ari abusive kwauri. Because hakuna chinhu chinonzi life ratinongorera makawani, life is too short. Mari ingange chero isimo hayo mumba but ngamuone mufaro. Kwete tinotogara nebhisti rako ratoziva kuti munhu anoda undirova and like and also ndachizopa nawo yokuti pamwe murume anenge asiri kukubatai. Sometimes zvazvinoita ndezvekuti varume vatitaurawo chokwadi. Munhu anogona kunge aine ako akagadzirwa akasungwa but achinyara kusikotaura mumba kuti ndakasungwa. Possible. So before you decide, it's very possible. Before you decide right now, munhu anokwanisa kukubatsira right now ndimwari. Ndachikumbira mbotanga manamata kuna Mwari. Mwari wakwanisa kuchinja zvese. Before you decide, tanga mata neMwari. And also muri munyigara naye pasi. Musamuke because ndiwe hakuna munhu achigara imimi ndimurugara naye mumba ndisika. Mudzi chokwadi kuti right my guy. Right, decision yapo panapa ndekuti inini ndafunga kuti siyana kana mafungo siyana mudzi ndafunga kuti siyana because of 1 2 3 4 ndo ma reasons akuita kuti siyana. Mona iye reaction yake kuti because kazhinji kana murume aino something else kwaari kuona kwaina someone else kwanofunga kuti awana zviri nani anoona kuti it's okay enda hapo handiti. But kana ari munhu anofungawo inogona kungoita zvoona kuti ingambrain make kuti chii chiri kuitika. Wezi vamwe vacho vamwe varume tinenge tichitoshandiswawo nemwe yemadzinza tisingazivi. So tinoda kutona hakuna munhu ari perfect. Another angle. That's another angle yamaya naita sinambosfungawo neangle iyoyo kuti you know what, sometimes munhu kugorerose kutopera pamwe akasungwa but he doesn't have the guts to tell the wife kuti ndo zviri kuitika, and mweya chaiyo inogona kushandisa munhu zvokuti we might not see kuti munhu anenge ari mazviri cannot see but munhu ari kunze anokwanisa kuona kuti izviri kuita munhu uyu asi normal but munhu asiri musishoni anokwanisa kuzviona kuti aiwa pane zviri kuitika apa. That's another angle as well. So zvakanakira panapa kuti we weigh all options toona kuti what may be the reason. Mukataura kuti namata handitika and ask God for wisdom handitika kuti Mwari vakutaridze vakuvhurire kuti vakuonese kuti chii chingave chiri kuitika because so far haanawo answer. Rosie ari kungoona zviri kuitika zviri paground but answer chaicho chiri kuitika haana. Exactly, because ukaona munhu echirume tautaura chokwadi vanhu vechirume vazhinji hangu ndichitaura side rakini vari sensitive kuvana handiti. So haungaramba uchita vana nemunhu wasingadi. Very true. Ndo chokwadi. So zvazvaita ndezvekuti maybe someone else, maybe it's a spiritual attack, so we have to pray vanhu ngatinamatire dzimba dzedu. Tete havauyi vakasungudza kuti namatira murume wako because pamwe watadza kunamatira imba yako. So iwewe pachako munhu unomira nemakumbo ako tuonamata Mwari okuratidza akawanzika. Because pamwe murume ari kutoshandiswawo nemumwe munhu but iye haatoziviwo
ana vecho zvitoni ndiri gafa mba ndini baba panapa I make the rules. Yeah, thank you very much caller, thank you very much, thank you maita basa koye kunyima internet manje mati koye kumunyima internet choti munhu era apo manje ndoshara zvokuti chinenge chakaitika ndechoti zvazvita ndezvoti nosere kuti munhu anogona kusungwa pa internet ukasvika mumba mako chemwe chaiwo uye unokwanisa kutosungwa kusaidi zoti ukasvika mumba mako chemwe chemandisi ukadza kuongotomona ngasiri chinhu kuti unenge anenge asiri kuzviitisa anenge ari uri zviri paari zvakaitwa paari because hakuna murume asingade mukadzi. Okay, wow, all right, no, we hear you caller. Right, kola baba vadona andisi kuziva kola vadona right guys, I think are you able to remove all right right guys, thank you very much guys. Nafunga tanzwa Rosie, you are here, you've been listening and wanzwawo zvakawanda zvese panapa. You are going to sit down and replay the live unyatsozwisisa wodecide zvada kuita iwe ndiwo decide zvada kuita. Togona kuudza mazano ukaudzwa nevanhu miriyoni pano zvokuita, but iwe kana mwoyo wako usatove pachinhuka hauna uchinje chinhu unenge uchingoti ndiri kumupa imwe chance because murume wangu ndinomuda. Saka just go sit down, go back home, sit down, replay the live again. Unyatsonzwisisa vanhu vese ungachikupa advice pano kuti vanga vachimboti kudii handitoona, and then wotangira ipapo. Kana uchinge wazodecide kuti handichadi zveshuwa murume uyu mushuruguyu waburitsa mumba aenda hauchadi zvachose handitika, then you come back to us, you tell us kuti murume uya wainda, then I think masisters ari pano anokwanisa kubatsira to start up something chekuti uita. Hello caller, ndimire kupedzisira maswera sei? Taswera maswera here. Intodangobatsira Rosie panyaya yake yekuti haasi kuwana bonde ezvinezvi. Rose anogona kusatira advice yese yataurwa nevanhu apa yekuti ngaadzinge murume uyu obvumirana nemurume wake, kana kuti murume uyu anoudzwawo nevamwe kunzi nyaya yako yanga iri pameo. Chazvanakira ndechekuti murume the husband is here and we are hoping kuti ari kuona because ari muno mugroup. Kana ari kuona anogona kuda kugadzirisa marriage yake. Akuda kugadzirisa marriage yake, chekutanga anotanga kuda kunobata Rose, kuda kupa bonde Rose. But kupiwa bonde hakusiko kudiwa. Ezvinezvi haazive kuti murume uyu pahwani yese akachiwana bonde kupi. Kuri kuti vazogadzirisana imba yavo yazofamba zvakanaka in future. Hatikuridzire hedu kuparadza kuimba pamwe murume anozozvona kuti anga achikanganisa akuda kugadzirisa mistakes ake ese. Akupa Rose bonde. Rose chekutanga ngaende anotestwa nemurume wake wakagara naye mumba. Kana murume uyu achida kugadzirisa marriage yake, achida kuita zveurume zveubaba chaizvo, ngaatange anotestwa nevana vevanhu nemwana wevanhu. Because anogona kunge anga akatonunurwa pahwani yese anga asingarare nemunhu uyu. But pavanotanga kuda kugadzirisa zvinhu ozadzwa chirwere, murume wodzokera futi kunzira dzake dzakare, wakuzosiwawo nechirwere. Saka Rose, kana ukateerera uri kuda kuzopa murume uyu bonde kana uzomufadza in future, enda unotestwa nemurume uyu. Ndo advice yangu. Right, akateerera Rose. Thank you very much caller. I hope tichatora zvatiri kutaura zvese izvozvo mupfungwa dzake. Okay, my tabas. Thank you. Right. So guys, ndozvada tichitaura kuti Rosie ndofunga maadvice ese wamanzwa iwe chigara pasi, chinda unogara pasi unoteerera, unoplaya live ino zvakare, udzokorodze zvakare, unyatsoisa pfungwa dzako palive ino yose nezvimene mese ungachikupa maadvices, unyatsokuona wodecide zvauri kuda iwewe. Kana wazodecide kuti munhu ngachibuda because mumba pamba pende penyu apa handika accommodation already unayo, you don't even have to pay rent handika. Chauri kungotsvaga iwewe chekungoti ufidhe vana vako chete, ofuti wagara uri munhu anomhanya handika. Pane $50 already yawatopuwa naSabina, ukaenda kuinbox kwayo uye kuinbox kwaSabina uchanopuwa $50 yako handika. Then musurugwa aenda
ukazodzoka pano kati wedu ndoda kutaka ukauya nebusiness proposal yako ndini uyaRosie ndadzoka pano munhu uya akainja ndauyawo nebusiness proposal yangu ndiri kutsvakawo mari yestart. I hope kuti tiri panapa vakawanda. I just believe kuti tinogona kuitirawo madhora kuti utange kuita that business uchengete vana vako asi uine peace of mind because ndo yakakosha because peace of mind inoita kuti urarame nguva yakareba inoita kuti urarame nguva yakareba uchengete vana vako. Kana usina peace of mind uchafa zvakare ukasiya vana vavo usina kana pekutangira kuti unovachengeta sei antoona. Saka bhora rave mumaoko mako, bhora rave mukoti mako iwewe kuti woritamba wakadai here kana kuti woritamba wakadai zvave kwauri iwewe. Isusu chedu pano nyaya yako tainzwa advice dzawatura hauchazivi toita sei wapuwa dzakawanda chaizvo sarura ude wochusa zvaunoda iwewe and then wozotiudzawo kuti zviri kufamba sei wadecida chii then tozotangira newe tinenge tinewe all the way tichifamba newe andika pamurwendo rwako rwaunarwo tinenge tichifamba newe all the way kuti izive kuti wasvika papi wadecida chii wave papi handitika Rosie. Tinotenda Sis Melly. Thank you very much Rosie. Ramba wakadaro mwari vakuitira zvakanaka and we hope you are going to make the best decision ever for you and your kids. Handitika. So yeah guys, I think tapedza panapa guys atisisina any other caller watiatora. I can see makoza kuna machita roll in but I think we have done our parties. We need to go and cook for our husbands as well. Handitika tichibikira varume vedu. So guys, ngatisangane zvakare nemusi wechishanu tiine topiki handitika ari musituation yekuti akashayikirwawo nemurume hama dzikauya dzakuti takutora zvinhu zvese handiti because hauna kuita mwana kana kuti because of certain reasons. Please ndibatewo kuinbox before our live tione kuti topic iyi toifamba nayo tine guest here uchitudzawo nyaya yako handitika ndo nyaya toda kuya neFriday kuti nzwisise kuti pane mukadzi ari kuti iye hana kuita mwana nemurume vanga vagara 8 years vakaroorana asi baba vemurume vari kuramba kuviga mwana wavo nenyaya yekuti vari kutanga wandipa mapepa emba tanga wandipa zvese zvavakanga vakaroorana nazvo vakatenga mukuroorana kwavo murume asiri akamuraya murume akatofirawo kubasa mukadzi akatozomvawo meseji kuti murume afa kubasa baba vakuda kutora zvese kuti uyai tibatsirane panapa tionesane tidzise kune vamwe vari mumasituations akadaro vari kutya kubuda pachena pangowana wana anongoya nenyaya yake chete vakawanda vanobuda pachena vachitaura kuti nyange neni titori mumasituations decision yakadaro then if possible kuti tikuda kubatsirikana neadvice yenyika titokubatsirawo neadvice yekutoti aiwa pana lawyer pano lawyer wotibatsira kuti zvinofamba sei handitika wakashayikirwa hama dzikauya dzikakutamba rafu handitika please ndibatewo kuinbox tiwane kutataura nyaya ishi before wauya uri guest tinzwe nyaya yacho kutenga yakamira sei tione kuti pane zvinogona kuitika here. Can it be reversed? How best can we help you? Mukadzi uya anogona kuviga here murume wake ari 1 vabereki baba vemurume ava vasipo sekurama kwavaita chitunha ichi kuti kana pasina bepa remba pasina property yose yemwana wangu pasina zvese zvemwana wangu ini handisi kuviga vakafuratira chitunha chemwana wavo handitika. Kana uri mumusituation yakafanana nayo kuti wakasangana nazvo please ndibatewo nhasi kana mangwana kuinbox tigare tataura tinzwise nyaya iyi. Please be my guest. You don't even have to come and show your face pano. You don't even have to bring your original name pano. Tinongokuchinja zita. You come and share your story nevanhu. You open doors. Your story is going to help somebody else. Situation yakafanana na iyoyo handitika. Anyway, musakangane kugeza maoko enyu as many times as possible. Coronavirus is real. COVID-19 iripo yauya. It's real guys. It's taking people's lives out there. Musakangane kuti pamunobuda muchienda kunze uko moisa mamaski enyu zvamakadzidziswa kuti munopfeka makaita nemagloves enyu. Musakangane social distancing ye 1 meter iya. Musakanganwe please avoid kuenda kumagatherings. Zviri kungotaurwa zvatiri kungoudzwa nevehealth izvo zvizvi. Let's stick to that anyway. Let's not help to spread this COVID-19 handitika. Ngatirambe tichibatsirana kuti chirwere ichi chidarike handiti mazviona. Please sare kusina sanitizer sipo chaiyo 20 seconds uchigeza maoko ako 20 seconds uchigeza maoko ako nesipo handitika. Kune vane masanitizers bye handitika. Please make sure you spray panzvimbo dzose panonzi panogara corona paya because haisati yaguzikana kuti inogara panzvimbo nguva yakareba zvakairi papo. Ingomeka sure kuti wasanitizer nzvimbo dzese wapukuta. Make it a point always ya sanitizing pose uchingodaro handitika. Please vana vedu ngatimboregai kunena
navo kumamo uko iko zvino haisi nguva the best time tichaenda kumamo kana zvapfuura haisi best time yekuendesa vana kumamo haisi best time yekuendesa please ngatigarei mukati medzimba let's help andika to fight this COVID-19 ukaona waita masymptoms ausinganzwisisiki wakosora waita fever waita running nose zvisinganzwisisiki waita mabayo and what not please kune nhamba dziri kuprovidwa bata nhamba idzo fast anditika usabude uchinda kuenda kuchipatara aiwa fona uri mumba pinda muisolation yako wega ufone kuchipatara vanouya vachikubatsira vachikutarisa uri ipapo anditika sono zvanangotiyetidi tiyeuchidzana iko zvinosatapedza anditika titi mwari wakuitira zvakanaka guys. God bless you. Take care of yourselves and please do not forget to pray to God because prayer overrides everything. Antika musekangano kuna mata kuna mwari kuti mwari akuitire zvakanaka akuprotecte me the protection of the Lord the Holy Spirit antika the power of God and the fire of the Holy Spirit protects each and every one of you and your families and against this time of COVID-19 mu protect kwe and mu raramiswe nenyasha mwari vatitire zvakanaka. I love you all guys. Please take care of yourselves and your families. God bless you. Ciao.